Chatotanga chirongwa, chatotanga kai. Nyurusi nesaga romunyu ndongano yandinayo nhasi, vazukuru vangu, vana vavatete, zvizukuru zvibvi, vana vehazvanzi dzangu. Ka ndati ndipajekese ipapo, mungazoti a ah, ko sekuru vedu ava vanogova sekuru vakuru vadiki kuna mai vedu sei? Aiwa, mai venyu ihazvanzi yangu, ndosaka muri vazukuru. Naizvozvo sasekuru venyu, sekuru vevazukuru, ndine kodzero yekugara nemi pasi saizvozvi tichitandara, ndichikuradanurirai nokukurudunurirai mutakunanzva webapatiro rebipa. Hey, chidhindati chokuti ukanyatso kuchidhinda chinorira kuti tindi. Dziri ngano dzamatambidzanwa, ngano dzepasi chigare kare kare. Ko pachirongwa chedu chino, Dapi Pamuhacha, tichitandara takatandavara tiri pasi pemuchaka ta. Ngano, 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 ngano. Hanzi nyurusi chimbori chiko? Nyurusi imhuka inopfuyiwa nevanhu, iri musanganiswa webhiza nedhongi kana kuti mbongoro, saka iri pakati napakati. Ukaitarira mumhu wayo nomuturu wayo, chimiro chayo, inenge bhiza ichinge mbongoro, zvichireva kuti chero unhu hwayo hwakada kufanana nobwebhiza, pakuti yakasimba kunge bhiza, inomanya kunge bhiza, yakanaka kunge bhiza kana kutoridarika, yozoterama sezvakaita dhongi. Dhongi harinetsi kusunga pajoki. Dhongi rinoshanda muminda, rinoshanda mabasa epamba, richishandiswa nevarimi. Zvino ngano yangu yenyurusi iri inyurusi rakanga riri romumwe murimi sapurazi rimwevo gore. Saka murimi uyu nenyurusi rake vaita mabasa akasiyana-siyana, nyurusi iri richimutakurira midziyo yake, richimutakurira zvinorema zvaasingakwanisiwo kutakura, zvakafanana semasaga omunyu, nokuti uyu murimi uyu aiva nebhizimusi rake rokuti angarima hake zvimwe zvese, asi aihodha nokutengesa munyu. Saka munyu uyu aiti kana auhodha, ozouendesa kumarikete, kumaketi, ah, uchitakurwa kane nyurusi rake. Asi nyurusi iri raiva nedambudziko rimwe chete. Kunyange zvaro raiva nesimba senyurusi, asi iro raiva nenungo, raiva nousimbe husingambobviri, raiva nounhu hwedhongi hwokurara mudota richiumburuka umburuka. Rikangowana pane jecha, pane ivhu, pane ivhu rechiomvo kana resenya, raiumburuka umburuka richisumudza bukuta, zvichirinakidza zvisingambobviri. Rikawana pane mumvuri, rotoda kuvatapo. Rikangowana pane muchakata kana hacha, rotoda kudzirya, rokangamwa basa raro. Pane nguva yokurya, pane nguva yekuita basa, asi iro rakanga risina zvose izvozvo nekuda kweusimbe hwaro kana humwe hwaitova udzenga. Ndo dambudziko rakanga rine nyurusi iri. Asi murimi aingoshingirira achiri pabasa, zvichienda zvakadaro, achiripowo kurya kwakakwanira, kurya kwakaringana. Ngano, ngano, ngano. Zvino rimwe zuva nyurusi riya ndokubva ratakudzwa saga romunyu. Saga iri rakanga rakakamurwa napakati, roti kune rimwe divi kune hafu yomunyu, kune rimwe divi kwoita hafu yomunyu, rorembera napamusana wenyurusi apa, rakasungwa nezitambo rakasimba. Nyurusi redu rodi rofamba richitinwa, richienda kutaundishipi, richienda kumaketi kwaitengeswa nokutengeseranwa zvakasiyana-siyana. Saka murimi uyu aindotengesa munyu wake rimwe zuva, mangwana wodzokera wondotengesa munyu wake, kuswera mangwana wondotengesa munyu wake, zvichitomufambira zvakadaro. Zvino nhasi wandiri kutaura uyu munyaya yedu yenyurusi nasapurazi, nyurusi nesaga romunyu, ha, nyurusi rakada kuramba kuenda nekuda kwokuti ranga rine nungo dzakanyanyisa, ndokutokumbirwa nomurimi, zvikanzi, "Ndipo pandinoraramirawo, tarisa vone nhai wenyurusi, tikawana mari saizvozvi, ndo pandinokutengerawo zvokurya zvako zvinokunakira, saka ngatiende kubasa." Nyurusi riya ndokuenda, ndokundotengesa saga romunyu. Mangwana anoedza, hande zvakare. Ha, nyurusi harichadi. Zvikanzi bodo, ngatiende nokuti ndo basa rangu. Nyurusi riya roenda, zvikanzi chitungamira nomurimi, ini ndisane kugadzirisa mapepa atichazondosainirana ikoko nevandinotengesera, pamwe chete nechikafu changu nechako chatichandorya kana tasvika ikoko takamirira kuti munyu wedu utengwe. Chisana kutungamira, ndiri munzira, ndiri kutevera. Zvokwadi nyurusi redu rafamba nhasi, rafamba hero hero, tinaro nyurusi rafamba. Murimi asara kumashure achigadzira zvokurya. Rakasvika parwizi, parwizi rwainzi Chinyamangwena. Zvino rwizi urwu rwakanga rwune kabhiriji kamudhefudhefu kaiyambukwa nako. Saka nyurusi riya hero raakuyambuka apa, asi rakanga ratozvipira kuti ina handichadi basa iri. Saka pfungwa dzenyurusi dzakanga dziri kure. Pakufamba ipapo ndiye svee, rakaresva kutsika ndokusvedza ndokuwira pasi, ndiye kunguru mumvura muya, chumbwi, rawira mumvura mudziva reChinyamangwena. Ngano ngano ngano, parakanomuka nyurusi riya rakashamisika kuona saga risisaremi. Richicheuka kudaiwo, wanike munyu uya wanyungudika, wangosara gasva, wava muhafu, haucharemi. Ndokubva nyurusi riya rabuda mhiri kwerwizi, zuzuzu zu, razunza zunza. Ah, rakafara rikanakirwa nazvo kuti aikazve, heya, ndo zvinoitika kana ndikawira mumvura. Ah, zvino saga riya raindiremera harichandiremeri. Haa, gonana gona wake, ndamugona sapurazi uyu, ndamugona murimi muridzi wangu uyu. Ndokubva nyurusi riya rafamba raenda kunotengeserwa munyu kuya kumariketi, murimi achizotsara achitevera. Achisvikavo haakarwadziwa nokuti munyu uya uya wakamupa mari shoma pane yaaisitarisira neyaisigamuchira mamwe mazuva ose. Yanhasi yakanga iri shoma zvikuru. Akarwadziwa nazvo ndokutobvunza nyurusi rake kuti, "Ko nhaiwe nyurusi, chii chaitika nhasi? Ona mari iyi ishoma." Zvikanzi, "Handina kana chandeozivavo ini, ndangotakura sekunditakudza kwamunongondiita zuva nezuva." Murimi akafunga kuti kuda ndiye aita dambudziko, aita mistake paapima munyu wake. Akati, "Zvakanaka, ndichavona mangwana." Mangwana raarimwe zuva, saga romunyu, murimi wedu akanyatsopima munyu wake zvakakwanira zvaaiziva kuti ndo mwero wake waanoda uye unomupa mari, ndokutakudza nyurusi redu riya. Hero, tungamira, ndigadzire chikafu chako ndigotevera. Nyurusi raenda iro riri kuremerwa, riri kuremerwa. Rasvika pamudhefudhefu uya uya, pachibhiriji chiya chiya, padanzvikiro paya pokuti pazambuko kuti richiyambuka. Hero rafamba, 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 raapakati, rikati, "Zano nderipi? Zuro ndakasvedzemuka ndikawirawo muka, zvikandibatsira. Nhasi rega ndisvedzemuke futi." Ndokubva ranyepera kudonha richizvisvedzemusa roga, ndiye kunguru kunguru mumvura, bvu, chumbwi. Ho, ho, ho. Richinomuka kudai o, ndokumirira kuti munyu unyangaduke. Kuzocheuka, wanike wasvava, wafovera, wava mushoma, rava gasva. Ndokubva nyurusi redu rosekerera zvaro iro raakufamba richibuda mumvura, oi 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 oi, richifara. Munyu wava mushoma, hauchariremeri nekuda kwenungo dzaro. Zvaitorinakidza, asi risingazivi kuti riri kuvhiringa basa romuridzi waro, basa romurimi. Hero rasvika kunotengeswa munyu kumarikete kuya, murimi atevera, awana mari yabuda futi iri shoma, yaitova shoma pane yanezuro. Ha, chii chiri kuitika nhai nyuro? Zvanzi, "Handina kana chendoziva ini." Zvanzi, "Heya, zvakanaka." Mangwana murimi akati, "Haikona, gona ana gona wake, nyurusi iri pane zviri kuitika chete. Zvino nhasi haiwa, handei tione." Hande nyurusi ragamuchidzwa zvakare, ratakudzwa zvakare svinga romunyu, rimwe hafu uku, rimwe hafu uku. Munyu uya wanyatsozadzwa uye wanyatsopimwa. Raakuenda nyurusi riya, murimi asara kumashure. Zvikanzi, "Ndichiyambogadzira chikafu, tonosangana kumariketi." Nyurusi riri kuenda, nyurusi riri kuenda. Charisina kuziva ndechekuti nhasi murimi wedu uya akanga achiritevera ari kumashure, achidongorera ari seri kwegwenzi uyo. Hoyo odongorera orivona roenda, riri kufamba wani zvakanaka, riri kufamba wani zvakanaka. Uyo ari kudongorera achitevera, ari kudongorera ohwanda, ohwanda, akavona rocheuka ohwanda. Zvokwadivo nyurusi redu rakasvika pabhiriji paya pazambuko pamudhefudhefu. Iro karamata rakwira rava kufamba, rava kufamba, rava pakati napakati, ndokubva ratomira rikacheuka kuti rivone kuti murimi uya ari kutevera here. Iye murimi wakakurumidzawo kuhwanda paseri pechuru kuti asavonekwa. Ndokubva nyurusi rati, ah, hekani waro, ndoita zvangu zviya. Ndokusvedzemuka pasi bhi, kunguru kunguru mumvura chumbwi. Ho, ho, ho. Hero robudikira. Ah, rikati, haiwa, munyu uyu, munyu hausati wapera kunyatsosvava uyu. Ndokunyura futi, hero robudikira. Ha, munyu munyu wakasvetwa, munyu wakanyunguduka ukasara wava mushoma shoma. Ndokubva hero rosekerera richibuda, oi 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 oi, pazhe rayambuka rwizi, haricharemerwi iro, raakutosvetuka, raakutochirika, rotomhanya, rotomhanya richifara kusvikira rasvika kumariketi. Murimi ndokubva aziva kuti hongo, ndiyo tsoro yandiri kutambwa nenyurusi, ndo tsoro yandiri kutambwa nomushandi wangu. Inga nyurusi iri ndinoripa zvokurya wani, ndinorichengeta zvakanaka wani. Ah, heya, hazvina kuipa. Akatora hake mari yake shoma shoma iyoyo, akati kunyurusa, hazvina mhaka, tinorarama tichingodero. Mangwana nyurusi yaratakudzwa saga romunyu, zvikanzi, handi, ndiri kutevera, sanofamba. Nyurusi raenda, rasvika pamusoro pebhiriji, pe, roda kuyambuka, rikati, ah, zano nderipi? Ini ndo zvandagara ndichiita, ndisvedzemu, richizviwisira rega mumvura chumbwi. Hoho, chakarishamisa, parakada kunobuda mumvura muya, rakanzwa richidhonzerwa pasi. Ndokuedza kuti ribude futi. Ah, nyambisirwa, saga romunyu rakawedzera kurema. Pano kuti munyu uya uya unyangaduke, wakawedzera kurema. Zvakarishamisa kuti munyu rudzii? Ini munyu wandinoziva, kana wapinda mumvura ukanyura mumvura, unonyangaduka, wosvava, wosara uri mushoma, nokuti unenge wasvetwa sezvingaita sipo inosara yava sesepende. Kosei munyu uyu wanhasi wakutondiremera? Rakacheuka kudai, rikashamisika kuona kuti pachinhambo chokuti saga risvave, saga rakanga ratofuta, ratofuta. Ah, nyurusi rakavhiringika, rikati, rega ndiwedzere kunyura kuti pamwe munyu uya uya ungazonyungudika. Parakawedzera kunyura, rakanga rototorwa nemvura. Apa musana wakanga wotorema uchirwadza. Rakazongoshandisa rimwe zisimba rarisina kuziva kuti rakariwana kupi. Ndo patinozoti nyurusi, nekuda kwokuti mubatanidzwa kana musanganiswa wedhongi nebhiza, rinenge rine rimwe simba serebhiza. Ndo rarakazokoka, rikashandisa, rikadzova kuti oye, richibuda mudziva riya, richinomira pazhapo, ndokuremerwa zvakanyanya nezisaga riya rakanga ratowedzera kufuta. Ndiye pasi b, nomusana unenge wakanga wototyokavo zvawo. Nyurusi rakazoshamisika kunzwa munhu aiseka, richisumudza musoro kutarira, wanike ndiye murimi sapurazi vari kuseka zvavo. Ndakugona iwe nyurusi, hausi munyu wandakutakudza nhasi uyo. Zvikanzi, chiiko nhai changamire? Zvikanzi, iri ranhasi idonje, ndakuisira donje musaga rondinosiyisa munyu. Donje rakasiyana nomunyu. Munyu unosvetwa nemvura wonyangaduka wopera, asi donje rinotofuta, rozvimba, rowedzera kukura, uye nemvura iya haibudimo, zvokuti saga rinenge rotorema zvakapetwa kaviri kana katatu. Ndo zvandakuitira nhasi. Nyurusi rakasvoda, ndokutanga kukumbira ruregerero. Mundiregererevo changamire wangu, mundiregererevo mambo wangu, iyemi muridzi wangu. Handizivi chakanga chakandipinda. Inyaya yenungo, inyaya yousimbe, inyaya yokusada basa. Ah, ndiregererei changamire, musandidzinga, musandirasha, ndiri mwana wenyu, ndiri chipfuyo chenyu, mutichengetei, ndiri pasi peutungamiri noumambo hwenyu. Ndapfidza, handichazvipamhizve. Oi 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 oi. Inyurusi iri rakapfidza, rakaziva parakakanganisa. Ko iwe muzukuru wangu, uriko kumba ikoko, uriko kuchikoro ikoko, nemashamwari ako, nevabereki vako, nehama dzako, unopaziva here pounokanganisa? Unodziziva here mhosva dzako, vurudu bwako, vundunya bwako, vunhubu ibwobwo? Unobwiitirei? Unorambirei uchingobwiita? Shanduka, shandura maitire ako, dzidza panodzidza vamwe, panorayirwa mwana wamambo iwe muranda tereravo. Nemi zvizukuru zvangu, pamunorayirwa nasekuru venyu Dapi Mushagadi mukuru, sekuru vavakuru, tererai mushandure maitire. Ngano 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 ngano, Dapi pamuhacha, karamata pasi pemuchakata. Ndaenda ini, tosangana zvakare svondo rinotevera padzimu dzangara redzangara dzimu, pachivhitivhiti cheZBC, Zimbabwe Broadcasting Corporation, nepfenyuro yemadzimbabwe.